Murrighteous, what rapper does? Yakuti Izaka. Yepa duze meguru. Murise, yesha mwari yapano. Kumurite ine mwana. Itaga ndi zvisimbi zvikati. Zvisimbi zvei. Zvisimbi zvaku. Zvokusatengesa. Ah, imi, mogara kupi? Mogara mukati mo. Oh. Eh. Ah, komwana kanaka uyo murikuite nae. Yesha mwari yapano ni Moresa. Uye papa, uye up. Don Moresa. Yes, baby. Uribo. Yeah. All right. My guru. Yeah. In down. Change your net. Oh, manja ma majiga. Majiga. Sure. Kondiga. All right. Kumba kumba chichi ziku. Kumba. Eh. Chisiku. And natira Murio. Murio ni mafuta. Eh. Oh. All right. Titi. Uri boy re titi. Oh. Muri papo usika nguwai. All right. Ndodzoka mai manje. Musabe usika ndadzoka. Eh. Alright. Sisu no dachi ma chocolate yogurt. Eh? Amai guru. Ndadzoka. Right guys, we don't go not. Yes, Sisi. Samo gara papi jeje. Eh? Tokera mudampu. Mudampu mukati mom? Eh. Oh. Eh. Ah, samunza nimi. Donzi mai naume. Mai ni naume. Mune wana wangani? Nana 4. 4. Oh. All right. Uyai pano. Vanoda kuti muite ka. Eh. Ndine ka grocery kangu aka. Takurai. Takurai hazvina kuwanda zvazvona. Andite. Torai izozo mainaume munodya nevana I breakfast mafuta mataura rice sugar salt modya nevana handiti morega kunyanyo onai vana ava vari kuenda kuchikoro havasi kuenda hapana kana ari kuenda hapana oh handei kuwana to handei kuwana Sisi, uribo, ya o zunzwa kwezu, mayogati, machips arimo, mboksu umo, aniti sisi? Ya, good girl, good girl. Alright, it's okay. Mchitende, mune doviri, mune shuge, mune wabikira porridge wa, nanditi? Mwa mwabikira teaching wa chiri mozo, esesu imwe mo, ne shuge. Eh, chitwenda ina umumbo mira zvamurikuita. Handiti? Alright. Alright. Takurai mutoenda ndezvenyu ndirikuona muri kupererwa muchiramba makamira. Ani machiti vana havasati vadya? Eh? Machiti vana havasati vadya? Eh. Chitwenda inao.